I want to welcome everybody to my third presentation. Presentation yangu yechitatu We should make this presentation number 6 for our camp meeting. inova iyo presentation yechi6 pamusangano. Let's open with a word of prayer. Ngativhurei nemunamata. Holy God, we thank you Mwari vatsvene tinokutenda that you continue to watch and care for us. kuti munoramba muchititarisira There are many muchitida. things that we need to learn about ourselves, Pane zvinhu zvizhinji zvatinofanira kudzidza pamusoro pachezvedu. and even more things that we need to learn about you. Pane zvinhu zvakawanda zvatinofanira kudzidza pamusoro penyu. As we focus on the external events that are happening all around us, Apo tinofokasa pane ma-external events ari kuitika akatitenderedza. we ask and pray that you would guide, bless, and direct. Namata nekukumbira kuti mutikomborere, In Jesus' name, amen. mutungamirire muzita raJesu, amen. A little bit of housekeeping. So if you looked on your schedule, I think presentation number 7 and 8 had question marks next to them. Mukatarisa paschedule yenyu, presentation yechi7 neyechi8 zvazvine ma-question mark. I think the latest schedule had that on them. So those places have now been filled. Nzvimbo idzodzo dzasadzikiswa. Elder Marco is going to take the next presentation, which will be tomorrow morning. Mangwana makuseni Elder Marco ndo vachatora presentation inotevera. And we're hoping that Arian will take the next presentation. Arian also tora presentation Be the inotevera number 8. inova number 8. And he's going to use that presentation to do a summary of what he said. Achashandisa presentation iyi kuti aite summary yezvinhu zvaataura. And to have a question and answer session. Uye pagovawo nesession yemibvunzo nemhindu. So that you have the opportunity to ask him anything you want to about what he's presented. Kuti mugovawo nemikana yekumubvunza zvinhu zvamunoda maererano nezvinhu For everybody zvapresent. online, Munhu wese ari pa-online. if you send your questions to Tamina, is that okay? Yeah. Mukatumira mibvunzo yenyu kuna Tamina. Then she'll collate them and pass them on. So he'll try to, at least he'll see what the questions are. I can't promise it's going to answer everything. Achatora mibvunzo iyoyo oona kuti iri kuti kudii. Hatipromise hedu kuti achapindura zvinhu zvese. And then I guess the last presentation, Saturday night, will be myself. Presentation yekupedzisira ndini ndichazoita. Anybody have any questions? Pana nemibvunzo here? Either logistically or on the studies that have been taught? Pama-logistics kana pazvidzidzo zvadzidziswa. Are we going to use the roving mic or do I repeat today? Okay, someone's got their hand up already. Sure. Curtis? Curtis. So to clarify, for people online, they have to be submitted beforehand. Pavanhu vari online mibvunzo inofanira kutonge yatosubmitwa. It just gets logistically complicated. For those here, Pane vari pano. I think it's very reasonable that if you can submit your questions, it's always better. You get a better answer if they're submitted. Zviri nani kana mukaunza mibvunzo yenyu munowana mhinduro iri nani. I don't want to dictate how he manages his class, but I don't see any problem with live questions. Handioni paine dambudziko ma-questions ari live. But I'd hope most of the live questions would be follow-up ones. Asi ndachivimba kuti ma-questions ari live anenge ari haye kuzopedza kumashure. I don't think there's any reason why someone can't submit their questions beforehand. Handioni paine mhaka
munhu asingagoni kuunza mibvunzo yake. Is that okay? So if we can keep the live ones to follow up a dialogue. Tikachengeta malive questions kuitira kuti igovawo mibvunzo inoteverera zvinenge zvabvunzwa kare. Good. So we've been discussing the work of angels. Tanga tiri kutaura nebasa rengirozi. And we've spoken about methodology. Tikataura nezvemethodology. And just going through my notes of what we've looked at so far. Tingotarisa manotes kuti tatarisei so far. And of course, we've been comparing the history of our first Sunday law, which was 2014, with our current one, which I've just labeled as 2024. Tati kufananidza nhoroondo yeSunday law yedu yekutanga yaiti 2014 neiyi iripo izvezvi yandangonyorawo kuti 2024. And from the very start, you saw that I put it in quotation marks when I did study one. Kubva pekutanga pandaita chidzidzo chekutanga maona kuti iyi ndaisa 2024. You see, there it was in quotation marks. Kwese kunenge iri mumaquotation marks. So now you know why. Maakuziva kuti nemhaka yei. Because I guess up to this moment, no one's provided a systematic study to demonstrate that it's post 2024. Nekuti kusvika pari zvino hapana munhu atipa chidzidzo chiri systematic chekutiratidza kuti iri kumashure. And I'm not referring to Pedro's study. Handisi kutaura kuchidzidzo chaPedro. Where I'm going to say it this way, hopefully he would agree, where he focused on the January inauguration and then the work that would follow. Paainyanya kutarisa kugadzwa kwaizoitwa muna January nebasa raizotevera. You'll see that Arian has come to different conclusions. Ndichaona kuti Arian asvikawo pamaconclusion akasiyana. So we were comparing these two histories. Tatu kufananidza nhoroondo mbiri idzi. And we spoke about an angel, a member, and I'm going to call it the flock here. Tikataura nezvengirozi, member neflock. We spoke about the responsibility of each of those three groups. Tataura nezve maresponsibility. And we also spoke about what they would want. Tikataura kuti vanoshuvirawo chii. So what's the responsibility of an angel? Responsibility yengirozi ndeyei? We have been looking at. Muchidzidzo chatanga tikutarisa. Natalie? So I'm going to use the word gatekeeper. Ndichashandisa varari kuti anochengetedza masuo. I think that's the same as what you've just said. Ndozvakangofanana nezvawataura. Are you okay with that? Kana zviri right? That's the gatekeeper. Ndiye anochengetedza masuo. The responsibility of the member. Responsibility yemember. Monica? To follow their conscience. Kutevedzera conscience dzavo. Follow their conscience. And the responsibility of the flock. Responsibility ye flock. Natalie? Follow the angel. Kuteverera ngirozi. That's a summary of what we've discussed. Ndio summary yezvinhu zvatataurirana. I think there's been sufficient time now Pane nguva yakakwana for you to reflect upon that model kuti mimufunganye nemodel and to iyoyo consider whether or not you agree nekufunga kuti munotenderana here kana kwete nayo of the responsibility
of each of those. Nemaresponsibility eumwe neumwe ari ipapo. Just to clarify, Kuti tingojekesa, this member member iyi is part of the flock, imwe yeflock, but their individual responsibility is different to their corporate responsibility. responsibility yake ari individual yakasiyana neresponsibility yake ari akabatana nevamwe. So with that caveat, Tataura izvozvo, with that exception, pane does anybody ma-exception. have any objections? Do we all agree on this? Kana anorambirana nazvo here izvi? Tinotenderana nazvo here tese izvi? Yeah. Go ahead. So you've understood what has been taught theoretically. Saka mutheory wanzwisisa zvadzidzisiwa. Is it that you don't understand what it would look like in practice? Kuti here hausi kunzwisisa kuti zvicharadzika sei kana You said you don't understand the zvaamupractice. practicality of it. Nekuti wati hausi kunzwisisa practicality yazvo. So I've highlighted the tension between these two, I've just called them groups. Saka varatidza makakatano ari pakati pemapoka maviri aya. Say there's tension. Pane makakatano. And the tension is that they both come from the same group, if I can say it that way. Makakatano ndeyekuti vese vanobva kuboka rimwe chete. So this would be the 1 and this would be the 99. Iyi inenge iri 1 ava vari 99. And as soon as this person is identified Panongo as an individual, the the responsibility changes. Basa rake rinobva ratoshanduka. And so I think you've understood that. Ndofunga kuti wazvinzwisisa. So if you just reiterate, what is it that you either don't accept or you don't believe or you're not sure how it would operate? Ukatiudza kuti chii chausiri kunzwisisa kana kuti chausiri sure nacho kuti zvinooperaita sei. Because you know how it operates. Nekuti uri kunzwisisa kuti zvinooperaita Because that's a sei. historical fact. Nekuti effect yakaitika munhoroondo. We could go to that story and we could name names and we could go through the history. So you know what happened and how it happened. Togona kuenda kunyaya iyoyo totaura mazita, totoziva kuti chii chakaitika munyaya iyoyo. Saka unoziva kuti chii chakaitika. What I tried to say was, I'm not going to repeat your point, Zvandichazama kutaura ndezvekuti is handisadzokudzi that, point of yako. course, the member is part of the flock. There's only 2 groups. Zvekuti hongu member ipati yeflock panongoti nemapoka maviri. And if you wanted to get pedantic, the angel is part of that flock as well. Kana uchida kutodzikisa nyaya yacho, ngirozi itori pati yeflock iyoyo But zvakare. even though the member is part of the flock, Asi kunyangwe member iri pati yeflock, when it comes to this specific issue, they have to act and work independently. patinouya panyaya iyi vanofanira kutoacta nekushanda ari individual, ari And the issue at hand nyaya inenge iripo is their message imessage yavo, or an understanding of this history, this waymark. kana kunzwisisa kwenhoroondo iyi kana waymark iyi. So we said that the member Tati member iyi has a message ane message. and the flock Flock have no message. inenge dzisina message. Now people could ask what would happen if everybody got a message. Vanhu vanogona kuzofunza kuti saka ko munhu wese akaita message chii chinoitika. But that just doesn't happen. Asi hazvingowanzoitika. So I'm not going to explore some theoretical impossibility. Saka handisi kuzotaura nezve zvinhu zvisingagoneki kuitika zviri mutheory. This message rises to the level
Meseji inosumuka kusvika pamalevel that it becomes problematic. ekuti inotanga kuita matambudziko. I don't mean that it's wrong. Handisi kutaura kuti matambudziko ekuti iri wrong. But it's not just a regular rank and file normal study that someone's done. Asi hachisingori chidzidzowo chingori regular chiya changoitwawo nemunhu It gains angoita traction. chidzidzo. Chidzidzo ichi chinotanga kuwana traction. And what happens is that this message becomes so influential Zvinozoitika ndezvekuti meseji iyi inozotanga kuita influence yakanyanya that it begins to challenge the status quo. zvekutoti inotanga kuchallenja zvanga zviripo. And as soon as you get to that level, Paunotanga kusvika pamalevel iwayo, what can happen? What's the potential chii chinogona kuitika that this message or this person ends up becoming an angel? kuti munhu uyu kana meseji iyi inopedzisira yava ngirozi. Tamina. Okay. So I read your mind. So hopefully we can see that dynamic. Ndinoimba kuti tinoona dynamic iroro. If that doesn't happen, Kana zvikasaitika, then the message really just implodes, collapses upon itself, and the movement carries on. meseji yacho inongodhirikawo, movement yoenderera mberi. So every time that's happened in the past, something significant like that happens, Pega pega pazvakaitika mumashure, chiitiko chiri significant people zvakadaro end up becoming angels. pazvakaitikira, vanhu pavanopedzisira vava This is kuita the reason ngirozi. people now are questioning whether or not this current message, Ndomhaka vanhu vari kubvunzurudza kuti meseji iyi iri kuitika whoever it's izvezvi, coming from, zvisinei nekuti iri kubva kunani, warrants the identification of a new angel. kuti inokwanisa here kuva nekuti iidentifyiwe sengirozi itsva. Demands. Inotodhimanda here kuti inzi ingirozi If we're itsva. allowed to create, if this is so significant that it forces us to create a new paradigm to make a new angel. Kana iri significant zvakadaro zvekuti tigadzire chiitiko chitsva chekugadzira ngirozi imwe, It would seem to me kwandiri zvinoita sekunge the prudent thing to do chinhu chakakosha would chekuita to understand the message first. tanga tanzwisisa meseji yacho, Agree on that tatenderana nazvo before trying to label that individual as an angel. tisati tatanga kuda kuisa malabel ekuti munhu uyu Because once a ingirozi. person takes on that title or role, Nekuti kana munhu achinge atotora basa iroro kana they become unassailable, which means you can't attack them. anenge munhu hauchakwanisi kuvata. Or in the movement, we call them Kana kuti movement tinovadaidza tichiti cult of personality. macult of personality. And I want to clarify, I'm not saying cult of personality is a bad thing. It's just Ndoda kungojekesa hasi kuti it's a factor of human nature. chinhu chakashata, ingori fact iriko muchimiro chedu chevanhu. We discussed in this history, the 2014 history, Munhoroondo ya2014 takataurirana about a failure. nekukundikana kwanga And we've kuri, identified as who failing, tikaidentify kuti ndiani ari kufoira, the angel, the member, or the flock. ngirozi, member kana kuti flock. So we identified the angel as failing. Saka tikaidentify ngirozi sekunge iri kufoira. So if the angel failed, what does failure look like? Saka kana ngirozi yafoira, kufoira kunoratidzika sei? What did the angel do in order to have this label attached to them that they failed? Ngirozi iyi yakatadza chii, yakakundikana kuita sei kana takaatacha Tamina, Tamina. suppresses the message. Akatsikirira message. Anything else? Pane zvimwe here?
you discuss it? Raquel? Raquel, Why they suppressed the message? sei vachitsikirira message. Okay, so that's what we discussed. Ndo zvatataurirana. Someone had their hand up? Pane anga aine ruoko rwake. Okay, so Curtis said jealousy. Curtis ati jealous. We'll just say control. Tongoti control. They wanted to maintain control, so they suppressed the message. Vaida kumaintaina masimba ekucontrola, saka vakatsikirira message pasi. Curtis? That was Tamina's point. So Tamina said in this instance, it was correct to suppress the message. So it was wrong to suppress the message. Tamina ati pachiitiko ichi zviri wrong kutsikirira. Why? You're in 2012. Uri mugore ra2012. Why is it wrong to suppress the message? Sei zvakashata kutsikirira message? The message would have gained track. And it would have been, the end result would have been a loss of his control. Message yaizotekeshera, mubayiro The angel stood up and control. said, you're teaching heresy. It's against inspiration and what the movement teaches. Girozi yakasumuka ikati, uri kudzidzisa manyepo, ende zviri against mweya wechiprofita, zviri against zvatinodzidzisa semovement. Chakaipa pane izvozvo chi? It's no longer present truth. Hanzi inenge isisiri present truth. Iye anofanira kunge achizvisiva sei? Who told him? Ndiani Because he should have akamuudza? listened to the member. Hanzi nekuti aifanira kuteerera member. So the angel is required to listen to the member. Saka ngirozi inosungirwa kuteerera member. And just listen to whatever the member says. Ungoteerera kuti member iri kuti kudii. And critically examine what the member says. Aifanira kuzosamanisa zviri critical kune zviri kutaurwa nemember. Methodology. Achishandisa methodology yekufananidza nekusiyanisa. And you're assuming the angel didn't do all of that. Iwe uri kuassume kuti ngirozi haina kuita zvese izvozvo. Somewhere something went wrong. Pane pakakanganisika. Maybe it was a control issue, not a doctrinal one. Pamwe yaiva nyaya yekucontrola kwete nyaya yedoctrine. But maybe it wasn't. Pamwe yaisava. Okay, so I'll leave that as it is. So ndichazvisiya sezvazviri. Did the flock fail? Ko flock yakafoira here. Only the ones in Wales. VekuWales chete ndo vakafoira. Yep. Okay. Sorry. So maybe the angel didn't understand the message. Pamwe ngirozi haina kunzwisisa message. Let me do it first because you end up doing it twice. Sorry. So maybe the reason the angel stopped is because they didn't understand the message. Pamwe ngirozi yakamira nekuti havana kunzwa. Vakamisa message nekuti havana kunge vanzwisisa message iyoyo. So if the angel doesn't understand the message, saka ngirozi ikasanzwisisa message, what should they have done? Vaifanira kuita sei? What he should have done, sit with the members, Hanzi vaifanira try to kugara nemember, understand vozama what kunzwisisa is present, kuti and ari maybe after kupresenta kudii. discuss, Vapedza kutaurirana, his colleagues and after the members. So the angel didn't do that. saka uri kuti ngirozi haina kuzviita izvi. We'll say the angel didn't understand. Toti pamwe ngirozi haina kunzwisisa.
And then the angel didn't take the opportunity to sit down and discuss it. Ngirozi haina kutora mukana wekugara pasi nekutaurirana izvozvo. So what's the failure now? Saka kufoira kuripo ndekupi? Repeat because I'm not sure. Your argument was, if you don't understand, learn. Argument yako yanga iri kuti kana ukasanzwisisa, dzidza. We'd all agree that's reasonable. Tatenderana kuti izvi zvinonzwisisika izvi. So let's assume that he didn't understand. Ngatimboasumai kuti pamwe haana kunzwisisa. It's a historical fact that he didn't want to learn. Effect yekuhistory yekuti aisada kudzidza. So what's the failure now? Paari kufoira ndepapi manje? So yeah, it's refusal to learn then, if he doesn't want to do it. Okay. Kuramba kudzidza kwake kana could be asingadi pride kudzidza. because he Pamwe has inenge a high pride. position, he doesn't want to. Nekuti I ane don't know, position pride or yepamusoro. refusal of learning. I Handisiwi don't kuti know how to pride explain. here kana So- kuramba kudzidza. Someone said jealousy before, Mumwe munamboti jealous mashure. and I said I prefer to use the word control. Ndikati ndinoprefer kushandisa vara rekuti control. And pride, I would still prefer to use control. Pakuti pachinhambo chepride ndinongoprefer kushandisa control. We've got suppress the message, Kusuppressa message. and you said refuse to learn. Iwewe wati anoramba kudzidza. On the same page? Tapa page rimwe chete here. Tamina? Tamina. I was just thinking today we have people we can turn to get feedback. Ndoda kungoti nhasi taane vanhu vatinogona kuenda kwavari kuti tiwane feedback. To get check and balances about studies we have. Kuti tiwane machecks nemabalances nezvidzidzo zvatinenge But tinazvo. maybe the first angel didn't really have that. Pamwe ngirozi yekutanga yanga isina izvozvo zvese. Well, in 2012, Tiri muna 2012, I think you were around then, ndofunga kuti wanga uripo nguva iyoyo. Elder Elder Jeff has got Path of the Just, vane Parts of the Just. and they're a team of the most competent teachers we've probably ever had in our movement. Itimu yevadzidzisi vatisati takambozoita futi mumovement. Very quick you want of it, Elder Tabu was one of them. Elder Tabo anga ari mumwe wavo. Flock did not fail, you tell me. Flock haina kufoira ndozvawandiudza. Except for the Welsh. Kusara kweve kuWales. The member, Komemba. did the member fail? Memba yakafoira here. Blessing, did the member fail? Blessing memba No? yakafoira here. Kwete. Monica said yes. Monica ati hongu. Disagrees with you. Anorambirana neni. Okay. All right. Take the mic. Tora mic. Let's see. Explain why the member didn't fail, so that everybody gets it. Tsanangura kuti nemhaka yei memba isina kufoira kuti The member vanhu didn't vese capitulate when the angel suppressed the message. memba haina kurambirana nazvo apo ngirozi yakatsimbirira message. Yeah, they followed their conscience, Vakatevedzera conscience yavo. so they didn't fail. Okay. Saka havana kufoira. So your definition of success Saka is definition you follow your yako conscience. kubudirira Yeah. yako ndeyekuti unotevedzera conscience yako. Okay. All right. Monica, Monica, you said the person did fail. wati munhu wacho akafoira. Tell us the what the failure was. Titaurire kuti kufoira kwakaitika ndekupi. That the member went quiet. Kuti memba yakabva yanyarara.
Hold on. They didn't fight for. They didn't went fight quiet against the and they angel. didn't fight. Hanzi vakabva vanyarara havana kuzorwira. Do you want to respond? Do you agree with her now? Okay, so respond, please. Let's see. So she said she'll agree that they followed their conscience. Saka abvumirana kuti vakatevedzera conscience yavo, They went quiet. vakanyarara, They didn't fight. havana kurwisana. And they took down all the videos that they'd done, Mavhidhios ese akanga aita akabviswa, destroyed them, akaparadzwa, except one, kusara kweimwe which was hidden. yakanga yakawandiswa. They were kicked out of the movement. Hanzi vakabudiswa movement. I don't know how they were going to fight when they're outside of the structure. Handisi kuti vaizorwisanisana sei vari kunze kwestructure. Because their place had already been taken away from them. They can't fight for their place. Nekuti nzvimbo yavo vanga vatotorerwa, vaikugona kurwira seiko nzvimbo. And I don't know if we included that as part of the responsibility of the member. Handisi kuti tinozvisanganisira here sepati responsibility To do what? yemhembe. Kuita sei? If you're kicked out, force your way back in. Kana wadzingwa wozvimanikidzira Did the person kudzoka. force their way back in? Munhu yakazvimanikidzira kudzoka here? Not that I remember, no. Kwete zvandorangarira. How did they get back in? Vakadzoka sei? They were welcomed back in. Vakachingamidzwa. Okay, so Monica, Monica, they got kicked out of the movement. vakadzingwa movement. What they're supposed to do? Vakufanira kuita sei? Keep the videos. Chengeta mavidhio. Sorry? Keep the videos. They should have kept the videos, Vaifanira kuchengeta mavidhio. but they're not in the movement. Asi havasi mumovement. So how can they fight? Saka vanorwa sei? Can't. Havakwanisi. Okay. Alright. So you kind of agree with Blessing. Saka wakutenderana nezvataura Blessing. And I've come about coming back into movement. How did they get back? Pakudzoka movement vakadzoka sei? The angel is asking or requiring to say, come back. Ngirozi yakakumbira kana kuti yairikwaya kuti chidzokai. In 2014, 2014 they forced their way back into the movement vakazvimanikidzira kudzoka movement. on time, Panguva chaiyo just as chaiyo. many were being overthrown. Sezvinongoitika vakawanda vachazopidikura. One moment. Do you have to work it out? Oh, okay. I think the angel made a mistake Hanzi ndofunga kuti ngirozi yakaita mistake that he threw this person out. kuti yakapushira munhu uyu kunze. The angel had to do that. Yeah. Okay, because the angel doesn't have the permission to kick people out. He was acting like God. Nekuti ngirozi haina permission yekukikira vanhu panze, aizviita kunge ndimwari. So you believe if a member does something wrong, Saka unotenda kuti kana member ikaita chinhu chakashata, that the leadership has no recourse, no responsibility to remove them. utungamiriri hauna responsibility yekumubvisa. In this situation, it would have been a mistake. Musituation iyi inenge iri mistake. He didn't interact or learn about the message.
So if he had studied and pleaded and shown me the error of my ways, and I Saka still kana refuse, dei vakandiratidza vakagombedzera vakandiratidza can you get thrown out then? maerrors enzira dzangu, ndaisazodzingwa here ipapo? Can you get thrown out then? Ndaizodzingwa here ipapo? If you're told you're wrong, you're shown you're wrong, and you still don't listen. Ukaudzwa unzi uri wrong, woregedza kuteerera still. Yes. Okay, so angels can Okay. throw you out. Alright, saka ngiro dzogona kukudzinga. Yes, they can, but in Hongu. 2012, it's Vanokwanisa. Asi muna 2012 yairi mistake. like Moses hitting the rock. Sezvakaita Moses achitova dombo. Okay, so I want to ask it. Repeat. What do you want me to say? Yeah, I'm going to summarize. I'm going to summarize. I want to broaden this question to everybody. Mubvunzo uyu ndoda kuti uye kumunhu wese. Is leadership, we've called it Utungamiri an angel here, apa taiti engirosi so I'll just say leadership in general. Saka ndichati utungamiriri in general. Do they have the right, the authority Vane right here kana masimba to, which means to remove somebody kubvisa mumwe munhu for a moral crime? necrime yezvinhu Moral zviri would mean moral. an interpersonal thing that they did wrong. Moral zvichireva kuti chinhu interpersonal chavakaita zviri wrong. Are you complaining about the translation? Okay. I don't want to start defining what sin it is. Handisadi kutanga kudefine kuti chitema chipi. Well, I'll just say one example: theft. Ndichapa muenzaniso wekuti kuba. If it's a big theft, can the leadership disfellowship and remove the person? Did they have that authority? Kana kuri kuba kukuru, utungamiriri unogona kudisfellowshipa here nekubvisa munhu iyeye. Vane masimba iwayo here. Simudzai maoko enyu. Can you get rid of people for moral crimes? Munogona kudzinga vanhu here nemacrimes ari moral. Theft is a moral crime. Kuba crime iri moral. I gave one example. Ndapa muenzaniso umwe If chete. it's in one moral crimes. Those online, there was a general consensus that yes. Pane vari online paine consensus iri general vati You hongu. agree with that? Munotenderana nazvo here? Okay. So second question, Mubvunzo wechipiri, is leadership allowed to remove you, utungamiriri unobvumidzwa here throw you out kukudzinga for doctrinal reasons? nemhaka dzedoctrine. We'll call it doctrinal crimes. Tichati macrimes edoctrine. Can you get thrown out for that? Unogona kudzingirwa here izvozvo. Teaching rubbish. Kudzidzisa zvinhu zvisizvo. Put your hands up now. Simudzai maoko izvezvo. Okay, only a few people. Vanhu vashoma. Oh. More people? Vanhu vakuwedzera. All rubbish is error, Rubbish yese and all error is rubbish. error yese irubbish.
You teach rubbish, error. Ukadzidzisa rubbish neerror. Just put your hands up again. I want to know, are we allowed to throw you out for teaching error? Unobvumidzwa kudzingwa here nekudzidzisa zvinhu zvisiri izvo. Okay. More. Oh, they're going up. Okay, so about half the congregation says yes. Thank you. Congregation half yayo yati hongo. Maita basa. Sylvie. But today you view it, generally it's being viewed differently. Nhasi zvakuonekwa zvakasiyana. That's why I'm not so quite sure how to view it today, your question. Ndosaka ndisingachanyatsoziva kuti mubvunzo wenyu I don't understand when you say today, what you're referring to. Handisi kuziva kuti uri kutaura nezvei. If someone today is teaching, because we don't understand it at the moment. Kana nhasi munhu ari kudzidzisa tine tisati tazvinzwisisa panguva iyoyo. If you understand it and you disagree, ukazvinzwisisa worambirana nazvo, and you're a leader, uri mutungamiriri, can you throw the person out? unogona kudzinga munhu yacho here? You understand? Wazvinzwisisa? You're a leader Uri mutungamiriri and you disagree. Uchirambirana nazvo. Can you throw the person out? Wakugona kudzinga here munhu wacho? In theory, yes. So that's a yes. Mutheory hongu. Saka You wati had your hand hongu. up before. That was a yes. You think you can. Wanga wakasimudza ruoko rwako unofunga kuti hongu unogona kudzinga munhu. So now, Saka izvezvi I don't know if you realize the mess you got yourself into. handisi kuona kuti maona here mapipa mapinza maari. Because the only accusation you've got for this angel in 2014 Nekuti muna 2014 mhaka yega yamuri kupomera ngirozi is they didn't work hard enough. ndeyekuti havana kunyatsokushanda nesimba. And their defense would be, Defense yavo ndeyekuti I've got a very high IQ. inini ndinozvitarisira I'm super clever. ndakangwarisa I did chaizvo. all the calculations of right and wrong in a few minutes, and I've come to the conclusion. Ndatoita macalculations ezvakanaka nezvakaipa nenguva isipi ndikasvika And your paconclusion. only defense is, Defense yega yamuinayo ndeyekuti it should have taken you 6 weeks to do it, not 6 minutes. dei makatora ka 6 weeks pachinhambo che6 minutes kuzviita. But in principle, you're agreeing with that decision, Asi muprinciple muri kutenderana nesarudzo iyoyo that it's acceptable to throw people out of this movement kuti zvinogamuchirika kudzingira vanhu kunze kwemovement because you don't agree with what they're teaching. nekuti hausi kutenderana nezvavari kudzidzisa. That's what they did in 2014. Ndo zvavakaita 2014. And initially you said it's wrong. Pekutanga mamboti zvakashata. Then 20 minutes later you said it's right. 20 minutes zvazotevera mazoti zvakanaka. And then you're going to say, oh, but he didn't try hard enough. Makuzoti but havana kunyatsokuzama nesimba ravo rose. So now you're going to judge the angel on their capability. Makutanga kujaja ngirozi maererano nekugona kwavo. And I think it's for you to prove that they didn't try hard enough, and I don't think you can. Ndofunga kuti makufana kuchiprova kuti havana kunyatsokuzama nepesi pavanogona. Handifungi kuti munogona Because kuzviprova. it takes you 20 hours to work out something, but it takes them 20 seconds. Nekuti ivo zvinokutorera 20 hours kuwork out chimwe chinhu, but ivo zvinovatorera 20 seconds. That's why they're an angel and you're not. Ndosaka vari ngirozi ivo usiri. Have you ever tried fighting with an angel? Wakambozama kurwa here nengirozi? Most of the time you lose Kazhinji unoruza. because they're normally a lot cleverer than you. Kazhinji vakati ngwarei kupfuura iwewe. I want us to see that, Ndoda kuti tizvione. as most of you think it's okay to get rid of people because you don't like what they're teaching. Vanhu vakawanda munofunga kuti zvakanaka kungokandira vanhu panze nekuti hamufariri zvavari kudzidzisa. Okay, so Tamina, then 2, then 3.
does it come back to the motivation? Tinodzoka We here can throw people out. motivation yacho. Tinogona kudzingira It's munhu the kunze system, but kwesystem. who runs, it's with what motivation do you do this action? Asi zvinobva nekuti une motivation ipi yekuita action iyoyo. So what you've just said is, Zvawabva kungotaura ndezvekuti it's okay to throw people out zvakanaka if you kudzingira don't vanhu like what kunze they teach, kana usingafariri zvavari kudzidzisa, but do it for the right reasons. asi zviite nemareasons akanaka. Okay. Right. And who's going to judge that you're doing it for the right reasons or the wrong reasons? Ndiani achatonga kuti uri kuzviitira mareasons akanaka kana kuti akashata? Who's going to judge the angel? Ndiani achatonga ngirozi? The next angel. Ngirozi inotevera. Okay. All right. Curtis? Curtis. If I recall correctly, in Kana your ndichirangarira parable, you made zvakanaka the member the wolf. muparabhora A wolf. Made them a what? A maita wolf. member wolf. kuti iwolf. So then what's the responsibility of the shepherd, aka angel? Saka responsibility yengirozi kana They have to mufudzi protect the flock ndeipi? from the wolf, Vanofanira kuchengetedza according to flock kubva their conscience. kubere iri maererano neconscience yavo. So don't they forced to throw the wolf out. Saka vanomanikidzirwa kukandira kunze So if they you believe so, in the wolf. bere iri. so the way to deal with wolves Saka uri kuti mudhiliro watichaita nemawolves aya is ndeweku To kill them. to kill them. ndewekumauraya. Okay, so he's firmly about removing erroneous doctrine. Saka akadzika midzi pakuti ngatibvisei doctrine isingaiti. So you're doubling down on what you've said. Saka ari kuvirikidza pane zvaabva kutaura. If the wolf doesn't want to change their skin. The wolf Kana doesn't. wolf isingadi kuchinja skin yayo. Of course, the wolf doesn't change. Wolf haichinji, They're not allowed to. havabvumidzwi kuchinja. Is there a difference Pane musiyano here if a member teaches something against established truths? kana member ikadzidzisa zvinhu zvinopikisana nechokwadi chiri established? Like, for example, things that we have in our vows, doctrinal things in the vows? Semuenzaniso zvinhu zvatinazvo sedoctrine mumavhows. To me, that would be a reason to remove. Kwandiri inenge iri reason yekubvisa. But when there is new truth being, Asi kana paine chokwadi chitsva, maybe there we need to be very careful. pamwe ipapo tinofanira kunge tiri careful zvakanyanya. I don't understand what you've just said. Handina kunzwisisa zvawabva kutaura. The definition of new light Definition is that yechiedza it's not chitsva in the established truth. ndechekuti hachizi muchokwadi. So how can the person win? Saka munhu wacho anogona kuwina sei? You can't have it both ways. Haugoni kuva nazvo nzira mbiri idzi. Ellen White says there will be no more message hung on time. Ellen White akati hapasina message The angel was very Turikwa careful panguva. never to teach time. Girozi yakanga iri careful kusadzidzisa nguva. It's an established truth. Chokwadi And chaka-establishwa. someone says, Umwe munobva ati I had a dream, ndakarota and I think now we can have time. ndofunga kuti takugona kuve nenguva. Is that new light? Chiedza chitsva here.
All good? Yes? Okay, we're all good. So I had this dream. God told me we can now have time setting Saka ndava nechiroto ichi Mwari akati ndakona against the kuseta angel, nguva against Ellen White, zvichipikisa ngiro zvichipikisa Ellen White. and you define that as new light. Iwewo zvidefina uchiti chiedza Yes. chitsva. So Hongu. define something that wouldn't be new light, but it would be some evil. Saka defina chimwe chinhu chine chisiri chokwadi chitsva asi chiri chitema kana chinhu chakashata. So we believe Holy Spirit is a person. So someone stands up and starts to say, Holy Spirit is not a person. And they don't hear it. In the room. We believe that the Holy Spirit is a person. Murumu munovari kuti tinotenda. Someone says, Mweya mutsvene munhu umwe munhu oti chii. and we'll throw them out for that. Tobva tamudzingira izvozvo. Yes? That's what you're saying. Ndizvo zvauri kutaura here? There must be new light then. Ne chiri chiedza chitsva. I'm not sure anymore if I would. Okay, so Monica's From- changing her position. Handichazivi saka Anyone else? Monica ari kuchinja position yake. Pane mumwe here zvakare. Did you want to say something? Awada kutaura chimwe chinhu. Shemaine, do you want to say something? So the question is Mubvunzo ndewekuti shall we throw away someone who teach error? Or yeah? todzinga here munhu anodzidzisa era. So if we compare in 2014, Tikafananidza because we 2014 teach you bring a new study, nekuti imi makaunza chidzidzo we chitsva push you away of the movement. kwakupushirai Yeah. kunze kwemovement. And I think that we have to learn about this experience Ndofunga kuti tofanira kudzidza and all the nezveexperience effect and not to reproduce the same thing. toregedza kudzokorodza zvinhu zvakafanana naizvozvo. Wisdom from our elder. Wisdom kubva kuna elder vedu 10 years on, makore 10 12 years aifambira mberi, technically, 12 years and we don't seem to have learned anything. toita kunge hatisina chatakadzidza. I think that's what she just said. Ndofunga kuti ndo zvavabva kutaura. Is that right? Ndizvo here? Yes. She Hongu, said that's what she just said. vati ndo zvavabva kutaura. You haven't learned anything in 12 years, Hamuna chamakadzidza mumakore and we're 12. making the same mistakes. Tirikuita mamistake akangofanana. Oh, now we've got lots of hands. Maoko abva adzika. I'll go with Sylvie first, then Curtis, just because they didn't ask a lot. Was it Oh. not like the people who taught error eventually left by themselves, like Mark Rose, Patrick Schneller, and so on? Vanhu vakadzidzisa era havana kungozozvibudira here, vana Mark Bruce nevamwe vataurwa ava. So if I could summarize, you said they left on their own volition. Saka kana ndisamaraiza vati vakazvibudira pachizvavo. Is that what you said? Ndozvavataura here? Okay. All right. Curtis? Curtis, So that means you've changed your mind, I think. toreva kuti washandura pfungwa dzako. Ndofunga. Because you said we don't need to throw them out, they leave by themselves. Hatinidi kuva kukandira kunze, vanozvibudira vega. Curtis? Curtis, If I'm not mistaken, You are. more times than not, question. I am. Didn't Ellen White recommend false teachers for disfellowship?
Anonati haana kurekomenda here vadzidzisi venhema kuti vadisfellowship. As well as meat eaters. Akazvita even kune vaidya nyama. What? As well... Why? What's wrong with that? Kochi chakashata panizvo. Okay, last point. Can I get a clarification of a point you made previously 5 minutes ago? Nogona kuchekesa here point yamataura 5 minutes apfuura. Thank you. That was deliberate. You mentioned when the message gains traction. Mention kuti message painotanga kuwana traction. This gaining traction, is it part of the duty of the flock or the angel? Kuita gain traction duty reflock here kana kuti rengirozi. I The thought the member is giving the message. Saka member iri kupa message. And where's the traction coming from? Traction iri kubva kupi? So there becomes a general acceptance for sure, but it's the member that has to drive that. Panova nekugamuchirika kuri general asi member inofana kudrive izvozvo. So yeah, the flock is beginning to secretly listen and have sympathy. Flock yakutanga kuteerera zviri musecret ichiinzwawo tsitsi. And what's your question? Mubvunzo wako ndewe kuti kudini? Then it comes back to the angel giving the member the platform for the member to be able to push for that message. Zvodzokera kungirozi kuti ipe platform kumember kuti igone kupusha message iyi. Is this connected to my question? Izvi zvakabatana nemubvunzo wangu here? No, that's why I asked you, can I come back to a previous point you made? Okay, nothing to do with that. Oh, okay, sorry. Previous point. Have I answered? Yeah, I think I get a picture now. Okay, so if anybody disagrees with what I'm about to say, they're going to get disciplined. Poor discipline. Yes, you will leave this room. Me and my fellow elder will remain here. Na elder wangu tiri vaviri tichasara muno. If we start disciplining people for doctrinal differences, tikatanga kudisciplina vanhu nema-differences edoctrine, even kunyangwe calling the Holy Spirit something strange, kudaidza mweya mutsvene kuti chimwe chinhu chiri strange. I don't know how strongly to say it. Handisi kuti ndozvitaura zvakasimba sei. It's a really bad idea. Ifungwa yakashata. And one thing that I hope you would have learned over the last 9 or 10 years of my public ministry chandinovimba kuti makadzidzawo ku 9 kana 10 years dzepublic ministry yangu is that I don't do that. Kuti handidaro. Other angels do. Dzimwe ngirozi dzinodaro. I don't. Handidaro. See, I'm the only one left at the moment. Ndindega ndasara panguva We ino. won't be doing that kind of stuff. Hatichange tichiita zvinhu zvakaita saizvozvo. Surely a movement that is composed of students of prophecy, Zvirokwazvo movement ine vadzidzi veprofesi, people who claim to be wise, vanhu vanoti vari wise, can handle a few wolves in sheep's clothing. vanogona kuhandla mapere ari mu. We can manage bad actors. What we can't handle, mabad actors, what we're not allowed to accept, chatisingabvumidzwi kugamuchira, people who commit moral sins. vanhu vanokomita mamoral sin. They definitely need to be dealt with. Ivava vanofana kudhilwa navo. But doctrinal differences, Asi misiyano panyaya dzedoctrine,
I'm calling it error. ndiri kuzviti era, daidza ndichiti That era. should not be a place where people get disciplined or punished. Hapafani kuva nenzvimbo iyo vanhu vanodisciplinwa kana kuti vanopanishwa. So I know you don't agree with me Ndoziva kuti hamutenderani neni, yet, hamusati but makutenderani assume that neni, you do. asi tomboti munotenderana neni. If you're not going to punish people for teaching rubbish, Ukasapanisha vanhu nekudzidzisa zvinhu zviri rubbish, how do you combat it if you're not going to unozvigona punish sei them? kana ukasavapanisha? So that's my question. Ndo mubvunzo wangu. How do you combat error Ko era unoigona sei in this movement? mumovement ino? Because we're not the papacy, wherever 4 or 5 centuries back. Nekuti hatizi papers Because what did they do? akare. Nokuti vaiita If sei you disagree, ukaramba? it's called a heretic. You're Ukanzi prescribed, which means you're labeled, ukanzi heretic unodaidzwa uchinzwaro, and whatever the punishment is, you're excommunicated. zvisinei nekuti chii unobva waitwa excommunicate. I would have thought we'd have learned that lesson and not want to repeat it. Ndaichinemba kuti takadzidza chidzidzo ichocho ende hatidi kuchidzokorora. I think it may have been Sylvie that said, didn't we learn anything from 2014 and that failure? Ndafunga Sylvie ati pane patakadzidza here pakukutadza Oh no, I think 2014. Elder said that, sorry. Someone said that. Pane munhu ataura izvozvo. It seems very strange to me that we're at the Sunday law, Kwandiri zvinoita kunge zviri strange kuti tiri pano pasunday law, plus or minus, plus or minus, and we still think it's okay to punish people because they disagree with us. vanhu vachiri kufunga kuti zvakanaka kuti tipanishe vanhu vasingatenderani nesu. I say members should listen to the angel, Ndoti mamembers vanoteerera ngirozi, so hopefully you should all be listening to me saka ndinoimba kuti mune muchiteererawo kwandiri and see how I'm managing people moonawo kuti ndiri kumaneja vanhu sei who have crazy ideas. vane maidea. We have a laugh, we have a joke, Tinoseka, ridicule them, put them on trial like we did with Pedro. tombovashoropodza hedu tovaisa patrial Apparently. sezvatakaita naPedro. I don't own that crime, Inini haizi crime yangu iyoyo, but we don't throw people out because we don't agree with what they teach. asi hatidzingiri vanhu bvunzo nekuti hatitenderani nezvavanodzidzisa. What we should be doing instead is Zvatinofanira kunge tichiita pachinhambo chazvo ndechekuita sei? study together, Kudzidza pamwe chete, question them, kuvabvunzurudza, teach the truth, kudzidzisa chokwadi, give them time to collapse. kuvapa nguva yekuti zvidhirike. Oh, the microphone for Kurt. Oh, sorry. So if we just, the question, yeah, you repeat. Oh, that's not working. Oh, sorry. So we've spoken about the wheat and tear model. Tataura nemodel yewheat and tear, Let both grow together. ngazvikurirane. So if we can change wheat and tear Kana tikashandura wheat netear, to truth and error, tozviti chokwadi let the truth and error nenhema. coexist Regai chokwadi nenhema until the harvest. zvirarame pamwe chete kusvikira paguhu. Curtis, Curtis, you just said? ndozvawataura here? So you have to do it after me. At harvest, Paharvest, whatever harvest is, that's the time to sort things out. isinei kuti harvest ipi, ndonguva yekugadzirisa So zvinhu. when you've cut the
wolf, you let them carry on speaking. Kana wacheka wolf unoti irambe ichitaura. Okay, so have I hopefully managed to persuade us with Tamina's help? Nerubetsero rwaTamina ndakwanisa here kuti gombedzera. That when it comes to doctrine or theology, Kuti kana pauya panyaya dzedoctrine kana kuti dzetheology. It's really not a good policy to punish. Haisi policy yakanaka yekupanicha. To discipline people. Kana kudisciplina vanhu. If we're a movement that has been created by prophecy, kana tiri movement yakagadzirwa nechiprofita, that we believe in prophecy, kuti tinotenda that that's where we find our strength, kuti ndo matinowana simba redu, we shouldn't have to fear the influence of evil, of error, not evil. Hatifani kutya influence ye. And there's no need to punish people. Hapana need yekupanisha vanhu. Because eventually the truth always wins. Nekuti chokwadi chinongozowina. And I think that was the mistake of 14. Ndofunga kuti ndo mistake yakaitwa muna 14. Regardless of the control, regardless of the refusal to learn, zvisinei necontrol nekuramba kudzidza, suppressing things just is not a good idea. kutsimbirira zvinhu haisi pfungwa yakanaka. And error has a way of, everything has its way of being dealt with. Era kana kuti zvinhu zvese zvine nzira yekudhilwa nazvo. So those who had their hands up before, vaivanga vakambosumudza maoko avo mashure. are you kind of persuaded yet or not enough? Mazobvumirana here kana kuti hasisati You zvakwana. see that the utility in not punishing. Kuona kuti zvinotibatsira mukusapanicha. So I wanted to make the distinction between doctrine and moral crimes. Ndandichida kuita musiyano pakati pedoctrine nemacrimes ari moral. Natalie. So Natalie said in heaven we saw that Lucifer was given a lot of time. Natalie ati kudenga takaona kuti Lucifer akapuwa nguva yakawanda. Okay, so Tamina said it's a waste of time trying to uproot error. We could spend our energies elsewhere. Tamina ati kutambisa nguva kuzama kuda kudzura era tinogona kushandisa energy yedu kune zvimwe zvinhu. Andreas. I don't know. The mic's not working. Sorry. So Andreas has said that the war in heaven, when they actually got thrown out, Andreas ati hondo yekudenga pavakadzingirwa kunze didn't happen when they were having doctrinal fights, haina kuitika vachiita makakatano ezvedoctrine, but when they took up arms. Asi pavakazotora zvombo. Arms, weapons, when they wanted to fight. Okay, so are we hopefully on the same page? Does anybody want to comment or they disagree? They still think we should punish people? Tinovimba kuti tiri page imwe chete. Pane anorambirana here nazvo anofunga kuti tinofanira kuramba tichipanisha vanhu kunze kwaketisi. You're not persuaded yet? Hausati wabvumirana nazvo here? I'm only joking. I knew you were. Yes. Okay, so the question is, what about Ellen White? Mubvunzo ndewekuti ko Ellen White. And he didn't like my quip, so he wants to go for a second. Haana kufarira zvandataura saka ada kutipa imwe yechipiri. So is there a difference between the Church of Ellen White and this church?
pane musiyano iri pakati pekereke yaEllen White nekereke inoi. Are you saying yes? What's the difference? Musiyano uri He said pari. yes, there is a difference. So what is the difference? Several people have said yes. Ketisati pane musiyano, vanhu vakawanda vati pane musiyano, saka hanzi musiyano ndeupi? So she was leading the church that was in darkness. Taitungamirira kereke yanga iri murima. Is darkness Laodicea? Rima iLaodicea here. Like we're in? Senge matiri. So Curtis says he hopes we're not. Ketisati tinovimba kuti hatizi. I'm pretty sure I heard Elder Tess say we're in Laodicea. Ndovimba kuti ndakanzwa Elder Tess vachiti tiri muLaodicea. Forget Elder Tess. Okay, mbokanganwa nezvaElder Tess. We'll go to Jesus. Toenda una Jesu. What did Jesus teach in Matthew 25 Jesu aidzidzisa chii muna Matthew about 25 us maererano today nesu or tomorrow? nhasi kana mangwana? Can you help us, Blessing? Unogona kutibatsira here Blessing? Wise and foolish? Hanzi wise and foolish. That's it? Okay. Natalie? Natalie, The virgins are asleep. mavirgins vanga vakarara. Sorry? Okay, carry on. Ellen White was a failure. Ellen White akafoira. Oh. The church failed. Hanzi kereke ndo yakafoira. Why did they fail? Nemhaka yai vakafoira? They failed because they rebelled against Ellen White. Vakafoira here nekuti vakarebel against Ellen White. And why did Sardis fail? Sardis yakafoira nemhaka yai? Because they rebelled against William Miller. Nekuti vakarebel against William Miller here. They didn't come out of Babylon. Havana kubuda muBhabhiloni. Did Miller tell them to? Miller akavaudza kuti vabude here. So who's the they? Saka vari kuti havana ndivanani? Miller. Miller here. You said they didn't come out of Babylon. Iwe wati havana kubuda muBhabhiloni. I said, did Miller? Ndikati Miller. You said, no. Ndiye here. So I said, so Miller didn't come out of Babylon. Ndikati saka Miller haana kubuda muBhabhiloni. So did Miller fail? Saka Miller akafoira here. Yes. Oh, no, no. Hanzi kwete. The sheep go where the shepherd takes them. Hwayana dzinoenda kunoenda The mufudzi. flock cannot rise higher than whatever the spiritual leader is. Hwai hadzigoni kukwira Seems to me padziri kuenzwa nemufudzi. that Miller's the problem Miller ndiye dambudziko with Sardis, neSardis with his erroneous doctrines, nemadhoktrine ake anga aine maera mukati. and Zvakare she said, and Ellen White as well. hanzi Ellen White zvakare. Handisiri ndadaro. We can surmise the reason. Tinogona kufungidzira mhaka yacho. We think the reason was control and power. Vanhu vanogona kufungidzira kuti mhaka inga iri The failure was kufoira kwanga to kuri suppress a message. vakatsimbira message. And the only way you can suppress a message Nzira yega unogona kutsimbirira message from a hardcore Welsh person inobva kune munhu ari hardcore wekuWales
is to kick them out. Kumudzingira Because kunze they're not going to shut up. nekuti havasi kuzonyarara. That's the failure. Ndo kufoira And kwakaitika. most people here said we should do the same today. Vanhu vakawanda vanga vachitofanira kuita But zvakafanana, they backed away from that pretty soon. asi vazobva papfungwa idzodzo So nokukasika. Aaron is safe, Saka Aaron asafe, as is Curtis. zvafanana naKurtis. That's what I'm saying. Ndo zvandiri kutaura. And we need to close now. Takufanira kuvhara izvezvi. I'm sorry. I had 2 teas. I hope we've learned at least 1 or 2 things so far Ndinovimbawo kuti at least tadzidzawo zvinhu 1 kana 2 on the so far. ethos or a culture that we should have in this movement. Paethos kana kuti culture yatinofanira kunge tiinayo mumovement ino, How I should behave and how you should behave kuti ndofanira kubhehevha sei, iwe unofanira kubhehevhawo sei when it comes to these issues. patinouya panyaya idzi. Let's pray. Ngatinamatei. Holy God, Mwari vatsvene, each of us kneel before you umwe neumwe akapfugama as to pamberi those penyu, who are not with us. kunyange neavo vatisinawo pano. On behalf of myself Ndichizvinamatira inini and those who are bowing before you who are Yeah. also guilty, vakapfugama pamberi penyu vari guiltywo zvakare. want to ask for forgiveness Tokumbirawo ruregerero for the times where I have failed nenguva idzo ndakafoira and where they have failed, neapo vakafoirawo zvakare, where we have mistreated people apo takabata vanhu zvisizvo because we disagree in what they believe, nekuti tinorambirana nezvavanotenda, not because they were bad people, kwete nekuti vanga vari vanhu vakashata, but just because they chose to disagree with us. asi nekuda kwokuti vakasarudza kurambirana nezvatinotaura. Help us to learn how to deal with people. Tibetserewo kudzidza kuti tinobata vanhu sei. Help us to love the truth Tibetserewo kuda chokwadi rather than fight in error. pachinhambo chekurwisanisana Help us to not be neera. fearful, Tibetserewo tisatya, because you've promised that perfect love nekuti makatipromisa kuti rudo casts out fear. runokandira kunze. And we have nothing to fear for the future. Hatina chatinacho chokutya kumberi. You have promised if we Makatipromisa hold on to the truths of the past tikabatirira kuchokwadi chekare, and we see how you have led each of us individually toona kuti matitungamirira sei umwe neumwe and as a movement. zvakare In semovement. Jesus' name. Muzita raJesu. Amen. Amen.